Nhau dzomanhoko 17 Kubvumbi. Mangwana nyika yedu yeZimbabwe iri kupemberera makore ano 40 okuzvitonga. Tinoti makorokoto wana weZimbabwe uye tinoshuvira nyika yese budiriro nokukura kwewana wayo pasi rese. Munhau dzanyasi, mutevedzeri womutungamiri wenyika okukwidzawo mukutekairitsa nyika. Wachiwenga wadoka wari kutekaira mudunhu reMashonaland East wachiti wari kuda kugoringa kuti nzvimbo dzakamirira wahwere wodziwamupengo dzakamira sei. Idi zvine chirevo ukandiona wakuru kuwakuru wonyika wave kuita mujaho wokutekaira nyika iyo nguva iri yawakaisa mupfigwa munyika. Heno kuti vanoziva bachere makurukota kuti basa ravo njerei uye kuti vanyori vematunhu akasiyana siyana basa ravo njerei. Zvimwe kundonakidziwa hawo nokutekaira wachiteerwa newatoriwo nhau weZBC pabodzipo noHerald. Nyasi wasvika mudze nyamapanda nokotwa pamuzezuru. Kwai mangwana vanenge vari kumarondera nomurehwa. Mune imwe nyaya, mukuru wemapurisa oshuvira watapo nhau wagare kumba areketa nyasi mudare guru redzimhosva kuti vamwe vanhu vanoshanda mudzimba dzokupepeta nhau vasiri watapiwo nhau vanofarira kugara kumba nokuti basa ravo riribe ukoshi usvinu kufanana nevamwe vari kubvumiwa kuti vashande nguva yomupfigwa ino. Kereketa uku kwomukuru kwaita vamwe vasafare nokuti ari kuwawarira kumbunyikidza kuvanhu kodzero dzavo zviri kunze kwomutemo. Chimwe chashamisa ndechokuti vari kuti ivo vanhu veZBC ndivo wega vanofanira kunge vari kushanda kunge ivo vane zvavo wega vasiri watapiwo nhau. Dzepasi rese, nyika yeChina yonzvenga panhamba yevanhu vakafa nodziwa mupengo. Nyika iyi yakazonatsa kupfanyiwa nedzimwe nyika kuti ibude pachena kuti vanhu vangani vakafa nechirwere chanetsachi. Kureketa kuno wazoingidzira uwando hwavanhu vakafa nechirwere ichi kupfuura zviuru 3 nechidimbu. Izvi zvabva zvasimbisa pfungwa dzovanoti vanhu vakafa nechirwere kunyika iyi yeChina waribe kubuditsiwa pachena wese, kunyanya nomabviro ari kuita vanhu kuno dzimwe nyika. Hurumende yeChina yaramba mashoko okuti yakavhara zvimwe zvokupfa kuvanhu noCovid-19. Malawi, vanhu veko varamba kuteedzera mupfigwa. Hurumende yeMalawi yakadzika mupfigwa uchatanda mangwana asi zviri kuzivikanwa kuti uchabudirira chere. Makutukutu evanhu wabuda nyasi wakati svarara mumigwagwa kuratidzira kuti mupfigwa usaisiwe. Nyika iyi kureketa kuno ingori nevanhu 16 bedzi wawenodziwa mupengo uye wairi bedzi ndiwo wakapfa nacho. Zvabva zvapasimba kuvanhu rokuratidzira. Chimwe chaita wasade mupfigwa ndechokuti waribe chokubata kana pakaisiwa mupfigwa. Kureketa kuno hurumende yakapa mari yekugadzira zvishamba maoko nenhumbi dzokupfekera dzino usu hwapurezidendi wavo, mari yakawanda kupfuura zvipatara nevashandi voutano, zvinova zvavhiringa mafungiro evanhu. Chasara kuti tione kuti mangwana hurumende iyi ichadini. Mune imwe nyaya, mutungamiri wenyika yeSouth Africa oramba chikumbiro chokuti aderedze kusimbisa kwomupfigwa. Chikumbiro ichi chakaisiwa nevanotengesa doro mudunhu reGauteng avo wakati zviri kuwasaisa raramo yavo wajaira. Varamaposa wati ivo vanhu vanotofanira kukumbira mari dziripo dzakaisiwa kuyamura vanhu vakamanikidziwa nguva ino yomupfigwa. Kureketa kuno vanhu vapona kune chirwere ichi wasvika 200, zvinova zvinhu zvafadza uye kupa tariro kuvanhu vese kuti mupfigwa ungangosimudziwa pakupera kwomwedzi uno. Upfumi hwenyika yeSouth Africa huri kuringirwa kuti huchatetepa zvishoma mugore rino. Izvi zvareketiwa nomukuru webhangi guru ronyika iyi achiti iye wari kuringira kuti mari ichawanikwa nenyika ichaderera nezvikamu 6 kubva mu100. Zviri kutoreva kuti nyika iyi inogona yawe kunangana nemazuva okusatapira kweupenyu
kuita sodowe rapera kutapira kwaro. Heno zviri mberiyo tichazviziva bam. Uku ndiko kupera kwedzanyasi wabi yangu. Ndini wenyu Mhanduwe wenhau.